Ajaita mkurumbira. 44. Petro wakati achataura masoko haya. Mutsene wakaburuka. Musoropa wakazwa shoko. Zino watendi. Wakudzingisa. Wakanga wauya na Petro. Wakashamiswa. Sokuti chipo chemwe ya mutsene. Chakanga chadururwa. Musoropa wa yedeni. Chino Petro akatachitaura. Masoko yaya. Mutsene kaburuka. Musoropa. Wakazwa shoko. Yesitaracha. Zino watendi wakudzingiswa. Wakanga wauya na Petro. Wakashamiswa. Sokuti chipo chemwe ya mutsene. Chakanga chadururwa. Musoropa wa yedeni. Yawati. Wakaita sei. Wakasatswa nemwe ya mutsene. Zvino inini saPetro ndichitaura mangwanani ano ndinotaura mweya mutsene ngaburuke zvakare pamusoro pemumwe nemumwe akauya pamutambo uno amuchira mweya mutsene yezita raJesu amuchira mweya mutsene yezita raJesu amuchira mweya mutsene yezita raJesu. Amuchirai mweya mutsene. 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 Yezita raJesu. Amuchirai mweya mutsene. Yezita raJesu. Amuchirai mweya mutsene.
Yes.